Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain.
Pangwailo Chopina Mawakota Siangwa, Una TP Miriam, let's clap our hands. kuya kuzonzwa soko la Mwari. Mwari wakatigadzirira explore yakanaka. Anosara akadaro ndiyo zvake. Asi Mwari wokudenga ndi Mwari wakatendeka. Tinotenda kuti mumwe namumwe ari kuzviurira neupenyu hwake asari akadaro. Mwari akatigadzirira zvakanaka zvemumwe namumwe wedu. Vanorwara kuti vaporeswe, vakaremerwa kuti vadzikinurwe, vatore kurerukirwa kwavo nekunamata Mwari wakasununguka. Pakati pedu tinobvangera kushandiswa naMwari zvikuru. Kana varipo vauya zuva ranhasi, zvigadzirire. Nhasi unobuda wamumwe munhu. Haleluya. Unobuda neimwe nzira, wauya neimwe, wabuda neimwe. Nokuti Mwari wedu ndiMwari akabva mukubwinya achipinda mune kumwe kubwinya. Asi kuti takadaro, vauya vachirwara muchabuda maporeswa. Vauya vakaremerwa tichabuda tichipemera nokurumidza Mwari. Tinamuvhangeri anoshandiswa naMwari zvikuru pakati pedu. Tinoda kuona namaoko tichipemera tichiziva Mwari muvhangeri wedu, vhangeri mavhunga. Haleluya, haleluya, thank you, Jesus. Baye nziwe tando yako Baba, baye nziwe tando yako, baye nziwe tando yako, baye nziwe tando
akanaka Baba, tinokupai ndiri yose mandarano. Tinotenda Mwari waisika, ngatikudzwe zita renyu. Tinozvininipisa pamberi penyu, kudzwe mandarano mweya wenyu mutsvene, ngomborera isoko renyu. Tiwane nyasha Baba, kushandura pedu nesoko renyu. Ndiri ngaive kwamuri muzita raJesu Kristu Ishe wedu. Amen. John chapter 11. Tusema ndio akananga tose na kurunaniki na maina na baba na kinasi Sunday school elders ne matiko ni wapo seveni na TV yetu tutara Yesu. Amen. Hallelujah. John chapter 11. Titani by verse 1. John chapter 11. Munhu wakanga achirwara wainzi Lazaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Marta. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nebvudzi rake. Hanzvadzi yake Lazaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Jesu akati azvinzwa akati, kurwara uku hakuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Tinotenda. And when Jesus heard that, he said, his sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified thereby. Akata achidwa akati kurwara uku hakusi kwekufa, asi kwekuti Mwari akudzwe nemwanakomana wake. Amen. Tinoda kutenda vari peri vauya pano kwekutanga zvikuru sei vakatendeka pano vari kuExplore vari peri vasimudhema kwavo. Tikufarirei mandarano vauya pano kwekutanga. Mashure kuvaniko ngativafarire kutanga Jesu. Amen. Tinokutendai nekuuya kwenyu, tinokufarirai, tinokudai zvikuru. Mwari akuitirei zvakanaka. Murambe muchiuya, musazorova, murambe muchiuya mazuva ose. Mwari wakanaka zvikuru. Toda kutenda kuti mandarano nenyasha dzaMwari, this sickness is not unto death, but for the glory of God. Hallelujah. Marwariro aya haasi ekufa, asi ndeyekuti Mwari akudzwe nemwanakomana wake. Mwari wakanaka. Bhuku raJohn tinotenda kuti akaronzwa naJohn. Ndinorifarira zvakanyanya nokuti rinotsanangura Jesu anozvitaura pachake mubhuku iri, achizviratidza zvaari pachake mubhuku iri. From the beginning of the chapter of the book, John chapter 1, the Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Saka tinoona kuti shoko rakanga riri kuna Mwari, rakanga riri Mwari, raigara kuna Mwari. Verse 14 yobva yati rakazoshanduka rikava nyama rikagara pakati pedu. Tikaona kubwinya kwake sekubwinya kwomumwe chete, akaberekwa naBaba vazere nenyasha nengoni. Hallelujah. Tikapfuurira mberi nevhesi imwe chapter imwe chete iyoyo, tinozoramba verse 29. Jesu anoti, behold the Lamb of God which takes away the sin of the world. Tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Jongoni oti ndakanga ndisingamuzivi, asi akandituma kubabatidza nemvura. Ndiye akati kwandiri, waunoona mweya achiburuka asingadzokeri, iyeye anobabatidza namweya mutsvene nemoto. Oti zvino ini ndakaona ndikatenda kuti uyu ndiye mwanakomana waMwari. Hallelujah. Pachapter 2 yebhuku raJohn ndopatinoona Jesu achishandura mvura, a first miracle, achishandura mvura achiita waini, akokwa kumuchato pakana reGarirea. Pachapter 3 tinoona Jesu achiti kuna Nicodemus, kana munhu asingabereki kutsva haangaoni ushe hwaMwari.
chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Ozvitaura pachake kuti for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Aizvitaura pachake Jesu. Hallelujah. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Hallelujah. Pachapter 4 tinoona Jesu ari patsime reSamaria. Aneta nekufamba, ukauya mukadzi kuzochera mvura. Jesu anoti paari, mai ndipeiwo mvura ndimwe. Zvikanzi maJudha namaSamaria hatidyidzana. Zvikanzi naJesu, dai waiziva chipo chaMwari uye kuti anokukumbira mvura ndiani, ungadai wakumbira kwaari akupa mvura mhenyu. Zvikanzi nemukadzi, mvura munoitora kupi tsime rakadzika. Madzibaba edu akazodiya. Jesu akati, nguva inouya mai nditende kuna zvino yatovapo yekuti vanonamata baba ngavanamate baba mumweya nekudzokwadi, yekuti Mwari akataka vakadaro kuzomunamata. Jesu akati, mumwe nemumwe anomwa mvura inatava nenyota, asi anomwa mvura ichamupacha vane matsime anobvara upenyu husingaperi. Jesus. Chapter 5 tinozoona Jesu achimudza achisimudza murume uya akanga ari paBhetsaida, akanga aine condition yekusafamba for 38 years. Jesu anoti takura nhoo dzako ufambe. Akatakura nhoo dzake akabuda akaenda. Pachapter 6 tinozoona kuti I am the bread of life. Ndini chingwa choupenyu. Madzibaba edu akadya mana murenje akafa, asi anodya nyama yangu nekumwa ropa rangu achaona upenyu husingaperi. Vanhu vakatoita atidye vanhu isu ative ropa ravanhu kana Jesu. Kana musingadyi, akanyatsosimbidzisa, kana musingadyi nekumwa ropa rangu hamuna upenyu. Hallelujah. Kana musingamude kudya ropa rangu hamuna upenyu. Chapter 6 inozoona kuti zuva guru remutambo akati asina mari ngaauye atonge pasina mutengo mvura mhenyu. Chapter 8 oti kuvaJudha vanga vamutenda, kana muchigara mushoko rangu muri vadzidzi vangu zvokwadi muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunukurai. Hallelujah. Now pataverenga tiri kuona panapa Jesu Bible roti zvino mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Lazaro, wemusha waMaria naMartha. Ndiye Maria uye akadzodza Ishe namafuta. After achema patsoka dzaJesu akatora bvudzi rakapukuta tsoka dzaJesu, akatora mafuta anonhuhwira akazora tsoka dzaJesu. Ndiye Maria uye akazodza Ishe namafuta. Zvino hanzvadzi yake akati yarwara Lazaro, ndobva vatuma shoko kuti Ishe wamunoda uye anorwara, wamunoda uye anorwara. Jesu ndomubva ati marwariro aya haasi ekufa, but tinozoona Lazaro achifa. Marwariro aya haasi ekufa, asi ndeyekuti Mwari akudzwe nemumwanakomana wakewo agokudzwawo. Haleluya. Saka tinoona Jesu Bible akambogara mazuva 2 asina kuenda. Kanjani ari mufundisi wakawaudza kuti mwana ari mugumbo, mufundisi uya haana kuenda kusvika mwana afa. Unouya here kuchechi? Unobva wandodzokera kumashure kuti ndakavaudza achiri kurwara kusvika iye zvezvi afa kana kumbodzika pano. Kwete izvozvo chete, Lazaro akatozofa akavigwa. Bhaibheri roti Jesu akasvika Lazaro ane 4 days ari mugwiri. Jesu obva asvika Lazaro ane 4 days. Pa4 days apa ndinotenda kuti kana kuri kuno kuZimbabwe vafanana nekuno vanga vatogova zvese nhaka, nokuti hamukasoni makaunganira zvinhu zvemunhu afa. Munotobva mangwana inobva magova zvese, kana ave nebhedhi akagoverwa, mafiriji akaenda, hembe dzakaenda, magumbezi akaenda, Lazaro afa, tapedza nezvake. Vapedza kuviga Lazaro, Jesu anoti kuvadzidzi hanze izve Bhetania. Zvikanda vadzidzi vaJudha vada kutanga aina matombo maabuda kuenda Jesu nguva hadzisi 12 here pazuva. Kana munafamba masikati haagumburwe nokuti anona chiedza chenyika ino, asi kana chifamba usiku anogumburwa. Kubva azoti kuvadzidzi vake, hama yedu Lazaro wavata. Zvikanzi kana avata acha naye uchamuka zvake. Zvikanzi naJesu akakuona kuti vakamuzodzivirwa sokuzobva ndokutaura kudaro. Kubva avaudza pachena kuti Lazaro wafa, asi ndinofara kuti danga ndisipo. Amen. Ndinofara kuti danga ndisipo pakufa kwake, asi ndakuenda kunomumutsa. Ndokubva vafamba vasvika. Bhaibheri rinoti Jesu asvika asati asvika paive naMarita naMaria. Martha ndiye akatanga kuti akaona Jesu asvika. Zvikanzi Ishe dai maida
resurrection and life. Ndini kumuka neupenyu. Anotenda kwandiri kunyamba akapanorarama. Ndini kumuka neupenyu anoti ndinotenda kuti achamuka nezuva rekupedzisira kana Jesu aiwa. Ndati ndini kumuka neupenyu kana uchitenda anotenda kwandiri kunyamba akapanorarama. Ndobva aenda kunoudza Maria uye kumbozodza tsoka dzake namafuta kuti ishasvika. Maria anosvika haakungosvika aine chidzungu-dzungu. Akasvika achiziva zvokuita. How to approach God. Unodenda seminana wako. Unodenda sechishamiso chako. Marita akasvika pana Jesu. Maria akapfugama patsoka dzake akamunamata akati shedai mai vapano hanzadzi yako yakadai isina kufa. Bhuku roti Jesu akachema misodzi asi pakatarwa naMarta haana kumbochema misodzi. Hapana chakaitika, misodzi haina kubuda, asi pauya Maria misodzi yakabuda. Jesu akati mamuisepi zvikanzi uyai muoneshe. The same Martha akati she atova namazuva mana ekufa kwake nekuma mudani nyangwe ndikakuratidza haya hapana zvichaitika apa. Atova 4 days dzekufa kwake. Zvikanzi naJesu handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kupinda kwaMwari. Handina kukuudza here ndoti manheru zuva ranhasi uno kana ukatenda uchaona kupinda kwaMwari. Handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kupinda kwaMwari. Zvawafuna kutarisira zvichaitwa naMwari waiziva. Zvawafuna kugadzira zvichaitwa naMwari waiziva. Omene zvaane 4 days zviri mupiro. Jesu ndiye kumuka neupenyu. Omene zvaane 5 days. Jesu ndiye kumuka neupenyu. Omene zvine makore 5 zvakaitika. Tauya neumambo hwaMwari. Nemuridzi weumambo. Jesu ndiye kumuka neupenyu. Ndobva Jesu asvika pabwiro zvikati bvisaipo. Aiziva kuti dombo makambogona kukungurutsa. Imi itai renyu ndoita rangu. Rokubvisa dombo nerenyu. Munoda kubvisa dombo rekusatenda manheru angu. Kuti Jesu aite minana wake. Bvisa dombo rekusagutsikana naMwari waunonamata. Bvisa dombo rekusatenda Mwari waunonamata. Kuti Jesu aite minana wake. Iwe kungurutsa ibwe ribve bharado. Vakati vabvisa ibwe Jesu akataza kudeka kuti baba ndinokutendai kuti munondinzwa. Mandinzwa uye munondinzwa nguva dzose. Asi izvi ndazviita nokuda kwevanhu vakandikomberedza kuti vatende kuti makandituma. Obva ati Lazaro buda, kubva abuda kuvakafa. Aiombererai Jesu vakanoda kumbira Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kuti manheru ezuva ranhasi uno. Your miracle is here tonight. Not far away from me is here tonight. Munana wako uri pano manheru. Jesu akagara for a purpose. Kuti Lazaro avigwe for a purpose. Aite 4 days for a purpose. Lazaro aita 4 days. Jesu anasvika vanhu vapenerwa, vaomberwa, vagumirwa, vatisina pokutangira. Vati tapedza nezvaLazaro. Kana kuri kuno kuZimbabwe tinomboenda kunovigwa kwatinoviga hamati. Unoona vanhu vachienda vakatakura masaga avo esimende. Kunoti kana vapedza kufushira. Musakadhirani vanhu ava vabva vatoita simende nhasi vachipedza kufushira. Kwavadi kumbomirana kuti dhiritei vozoisa. Vakabva vaine masimende avo nematombo avo nejecha ravo. Vachipedza kufushira vavakanya simende yavo. Vavanama. Vamwanisa mazitombo kana vaisa matombo vapedza. Vomwaridza zvese vopedza. Vofushira vopedza. Kana vapedza voisa simende vobhara. Vapedza varora vaya nemvura muzvigubhu. Vodira kuti bye taenda. Ndopaperera sarungano. Ndakafunga mumwe mukomana watakanamatira mumwana waElodori. Mwana akarova chikoro iye kuda ne18 points wa11. Kubva wanasikora chibhebhedha ukanati mapepa kwakushaikwa. Watsvaga mapepa kushaikwa. Mapepa ashaikwa. Zvaramba. Nevaida kusponza kuti vatoora mwe vasiyana nazvo nokuti ashaikwa akamapepa. Kubva azouya kuti handina matire ekushaya mapepa angu ekuchikoro.
ndobvatsanangura nyaya yake sezvandotsanangura izvo. Vatanamata nezita raJesu, tikatiwe mapepa pawakavigwa ipapo chiwanikwa nezita raJesu. Vababuda madhimoni moda kuti aite sei aende kunze kweZimbabwe. Akangwara kamamuzviona akaenda kunodzidza anochengeta vabereki vake akavavakira imba kuti kana akaenda kunodzidza. Saka mapepa ese takaviga tikati dzoshai mapepa tikanamanda kuti abude muZimbabwe tinohafura pfungwa oenda nehafu tosara nehafu. Tinohafura pfungwa oenda nehafu. Tikati hakuna pfungwa dzinosara, pfungwa dzakaenda nadzo dzakakwana dzese nezita raJesu. Ndobva vatakapedza madhimoni kuti isusu tinonzi vanangorima n'anga dzekuchitungisa. Ndobva vanangorima vabuda vaenda kubva kwauya kuti isusu tinonzi vanamambare tinombeya. Saka takadzidza kuti nzvimbo imwe neimwe nedhimoni rinotonga nzvimbo iyoyo. Eria imwe neimwe ine dhimoni rare nzvimbo iyoyo. Tinonzi vanamambare kubva akutombeya achitenderera Jesu vanamambare achimbeya. Varabuda kubva kwainzwa tinonzi masatanisti. Kuti makapinda sei mazvati vangangorya kutsanya nekunamata zvobva tapinda mari. Kwakurayira nezita raJesu Kristu. Tarayira kudaro kubva kwazouya Mwari ngati iwe nezita remunhu iyeye. Tinotora mapepa aye patakaviga paye. Ndakubvunza kuti pane zvinocherwa makuwa zvichifushirwa zvichivigwa. Tora mapepa aye patakaviga paye uise padheski nokuti kunobva kuchagarika unopapisa. Tora mapepa padheski paye patakaviga paye. Saka ndofunga uyu aiudzwa haana angasingakurudze kutirimuka. Ndobva tinoda kuita zvena kuti iwe zveasha tachikurumidza tora mapepa aya atakaviga paye uisa padheski mapepa achipedza kunamata after 2 weeks mapepa baawanikwa. Vatanamata vaona scholarship yekuenda kuCanada kuGermany. Vati mabvisa zvese chikoro chikada 5 days chabvunzwa vafuna kuti tiketi asati rauya nerikubva kuZimbabwe nokuenda ndekuSouth Africa. Kwakuna mari iri Wednesday, Thursday zvese zvichiuya tiketi rendege reGreyhound from Zimbabwe. Munhu ainzi anofanira kuenda nehafu pfungwa akabva kuZimbabwe neGreyhound kuenda kuSouth Africa. Vakururuka kuenda kuGermany. Saka aita naakunyora aisidira inoti ndinamatirei ndikunyora nguva dzakati apedza kunyora onisindira kuti mari zawo aibva abuda ipapo onditumira zvakare obva aita 3 years dake ari paGermany. Gore rekupedzisira kubva aita best students paGermany. Kuita best students paGermany. Munhu ainzi anoenda nehafu pfungwa. The devil is a liar. The devil is a liar. Zvangu zvinodzoka nezita raJesu. The devil is a liar. Zvangu zvinodzoka nezita raJesu. Hakuna chinodyiwa mahara tichienda. Anozvirutsa nezita raJesu. Best student, vaona scholarship yekuenda kunara. Right now ari kuAmerica. Vaona scholarship yekuenda kuAmerica. Muna May this year kubva graduate inonzi PhD. Kubva graduate muna May. Kubati mama, chini nanoda kuita doctor, chini ndio inonzi kupedzera doctor. Ndoji. Nezeko kwa doctor. Chini nanoda raida kupedza chikoro chini chakupedza. Ndakukudza kuti Mwari wechechi muna anogona. Anogona Mwari wababa kuti. Kunyamba zvine makore mashanu, zvese anogona kuzvidzosera. Nyamba zvine 10 years zvinodzokera. Ini ndine murume akambosungwa kai. Vakasungwa ndakasekwa asikana. Utamba inosekwa. Zvida ngana usina kupfeka. Chienda kuchechi kwako kwakaenda unoenda mazuva ese. Vachitara kuti munhu ane zvivi ngaareurure. Hakuna chakadai chinomboitika munhu asambotadza kuwirwa nemuedzi wakakura kudai. Ine murume wacho akabva atongwa bva 15 years mujera ne15,000 fine pamusoro. Mumwe anoda kuziva kuti chakaitika zvokuti chakaitwa neinazvo ndakuudza chete kuti saka ndakasekwa hama dzangu ndakamira pano kudai ndakasekwa. Kana kuri kurehwa ndakarehwa. Nzeve dzikarira nzeve dzangu ndakagara dzairira kuti kwii kuzwa nzochira mativi ese. One day baba yafuna ngoti enda kumbonona mainiki base baba. Vanabuda vanana mune madzimai 6 maereda echechi. Varimo mwachimati saka ndaini dai uya nakada dhora varakapesa. Nzira inobva nekuku saka uzvoona kune munhu ari kubva nekuku. Ndabva vachitaura
ipa kuti adakuereta mari kadzuru varienda kweti achida kunoyohodha zvokutengesa bananomba kumuzoshera saka vaibvara kuti hausati wakuda mari yako daindaiveini yangu ndaipiwa hausati wakuda vachikurukura hatiri kuimwa kwekwekwekwe vakuseka ndovandanyatsomanakuruka kunonga ndakamira padhoo kuti ndinyatsonzwa zvese vachitaura ndovanazofamba pandanokadhoo pavakaona fesi yavo vakanaka vanhu varohwa nemheni kuti zi ndevanga vachitenga vakanyarira kuti zi ndovandakuti ndakutipurira muchikuti mamuka sei vandaita ndiuteni kudzoka iwe ndakakuma ndakapinda ngo ndikavhara dhoo ndikazvambarara ndikati ndianiko anonyaradza jesishe onesiwe ndiani anonyaradza ndijesishe onesiwe ndikanamata ndikachema ndikati Mwari regererai mainhingi ndinovaya anombositaura Mwari regererai kuti namainhingi Mwari varegererei namai vaya kuti varegererei vanavanamatira kuti masitawo ndikati Mwari wakanganwire vataenda kuchina tiwazibonese china taipezeraenda kuchina vandasvika kuchina ndanguva yematestimoni vamwe mai vachobva vasunga kuti ndakambadzisa chipara kuchina ikoko ndanahandambvarakudza kuti ndakazvizwa zvavakataura ndavambosa chipara bva vasunga zvati Mwari kandibatsira hama dzangu iniyo dai Mwari akandipawo mweya unenge uri muna mai mafuka chero vakazva munhu achivareva vanongomugonesa vaitotaura zvavanga vaita nezuro ini kubva ndakamboresa ndichifara ndakanga ndavanamatira bhaibheri ndakuvenga kwokunyengetererei vandavanamatira kusvikana nhasi handinakana chikubuna wandambova samwe munhu ane muromo wanga kuti nyarara nokuti haunyarati munhu ane muromo wake anogona kutaura zvaanoda ndakuda kuenda bible school zvikanzi havana kuoma ya chechi yaona kuti ingavachengete sei semunhu ane murume asipo yatiti vaende kuchikoro vaone machengeterwo semunhu ane murume asipo ipapo baba vane 6 years vari pachikurubhi mujeri 97 mwana kubvanira mvura kubva afa first born ndaive nevana vangu 3 bvanira mvura tarara kupuraivheti tese saturday mane tadakuvimba murege aende aende baba murege aende baba hapana mwana anyura mvura waifumbati mangwana ndopane chivimbo chedu apa iwe vada kuziva kuti kune Mwari anodzikinura vanhu zvikanzi hakuna munhu anorwa nemwedzi yakadasi angotadza kuti murume ari mujeri 15 years takazobvisa tikasara dza10 mwana unyora zvomubvura ofa asina kurwara izvi zvinoreva chimwe chinhu munhu ngaareurure unokuwati vana mai havana kuudzwa kuti ndimi zvemaichema nebvudzi renyu remisoro muchipanira mafuta yezvo uripi Jesu wacho nhasi maviga asipo unoti havana kuudzwa mashoko evanhu musipanya nemafuta anonhuhwira muchizodza tsoka dzajesu muda kuonekwa zvino uripi saka ndikuudze muchechi hamuna shamba ronzi ndo chaiyo yamwe pakona vimba naJehovha nemwoyo wako wese urege kuzendanira pandero dzako kana waimwa naMwari hakurasise vanhu vese ivavaitaura mashoko Mwari amene zvaneti anonakidza so pandakavasiya vari nanhasi ndo pavari vamwe vati ndovanotondimutsa usiku mubhangiri ndauya pane zvaneti ndinabatire ndonamata Mwari ngavapore nezita raJesu ndobva watoporawo haleluya pandakaziva vamwe vacho vati vawezi vake vawezi vanhu voti vasimuke vari kuita zviri wese
vakavaka kati vakazara kamwedhoka boys kake muraini imomo kari kega kakadai so dzimwe dzese dzapera dzagadzirwa dzavakwa vanhu vakafunga ndakatengesa imba musana kaine jecha dzakabvunza nemadzimai murai kuti hamuna kutengesa nemukwati vakatengesa vatibahitenge vakwati ane uroko hwakasavana nawo ufuka yakatengesa chete imbai vakaona muzudi akuene majecha hamuna kutengesa kati hatina kutengesa takutotanga kuvaka vatavaka raza vakamuka kuvakafa wani kune zvinomuka kana zvavakafa vakatovaka imba yedu vatapedza tapedza kuvaka vatagadzira pamba yadibeki vatagadzira takaona magedhi akuchinjwa vamwe vakavata zvigedhi zvemanga vamwe takaona vakupfanya vachiisa zvigedhi riri nani nokuti kwauya zvimwe zviri nani ndikuparedzani ndini kumuka neupenyu anotenda kwandiri kunyamba akafanararama ndini kumuka neupenyu anotenda kwandiri kunyamba akafanararama handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari kana mai mukatenda muchaona kubwinya kwaMwari kurudzi kwenyu hakuna mambosumukira kana mukatenda Mwari vaitsika muchaona kubwinya kwaMwari hakuna kavaka imba iri bheta kana mukatenda muchaona kubwinya kwaMwari vaitsika hakuna kumwena zvinorodekedzwa kana mukatenda muchaona kubwinya kwaMwari kuti vanamata the resurrection and life kumuka neupenyu ari pano manerezvara nasuno kuda kuti pauri manerezvara nasuno pavakavika raza vakati tapedza naye pavakamufushira vakati tapedza naye vakagodha vakati tapedza naye asi nezuva rechina pakasvika the king of the kings pakasvika mambo wamadzimambo akati mambo izakupiko ndoda kuti manerezvara nasuno zvavakavika makore mazhinji apfuura zvavakafushira makore mazhinji apfuura zvese vatinonamata anosvika vanhu vapererwa anosvika vanhu vapera netariro anosvika vanhu vasina pekupangira kuti ndini kumuka neupenyu ari pano manerezvara nasuno mereji yako yakavigwa ari pano manerano imba yako yakavigwa ari pano manerano murume wako yakavigwa kusmall house ari pano manerano bizinesi rako yakavigwa ari pano manerano ari pano Jesu waNazareta mwana wako yakavigwa Jesu ari pano manerano He is the resurrection and life and I want you to tell manerano handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari raza vachimukapo vakafa haana kuona pane chinhu akaona vagovera akaona mubhedha yaenda akaona magumbeza aenda ndinopinda kuti paakasvika kumba akatora mazukuru akamurana t-shirt akati ndeyakuka t-shirt ikati razaro zvaenda ndiri kuona mwa munhu vane the life is scattered everywhere upenyu hwakapararira kwese kwese hakuna chiri panzvimbo zvese zvakaparadzana paradzana hapana chiri panzvimbo nekuti zvakagoverwa akati manerezvara nasuno kunyangwe zviri kamutoko zvinodzoka neza raJesu zviri kumuzvakamani zvinodzoka neza raJesu zviri kuchipindako zvinodzoka neza raJesu kana yochitenda ndini kumuka neupenyu ndini kumuka neupenyu zvavakaviga vanakusasina kuviga vakaviga zvese vakaisa simende vakatsindira vakapedza chero paine simende inotsemuka chero paine matombo achavhura dhoo chero pakatsindirwa zvichazarura dhoo kana iye azarura dhoo hakuna anovhara kana iye avhara hakuna anovhura bhuku risati kudiko pazvinhu izvi kana Mwari achitirwira ndiani angazwa nezvaakatikunda haana kurova nemwanakomana wake vakamupa chokuda kuda kwedu angarega ose kuti vawo zvose pamwe chete naye kuna vari kufara kuti
Asirimira nekusvika pere. Enda kuti manerezvora nhasi uno. Dambudziko rako rane makore mangani. Nhamo yako yane makore mangani. Situation yako yane makore mangani. Zvawakaferedzana nazvo zvane makore mangani. Wachena kwemazuva mangani. No matter how many years, no matter how many days, Jesus Christ is the Son of the living God. Jesus Christ is the King of Kings. Jesus Christ is the resurrection and death. If you believe tonight, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kupinda kwaMwari. Therefore, Father, this sickness is not unto death. Marwere aya haasi ekufa. Matendero aya haatokufa ukadaro. Matambudziko aya haatokufa ukadaro. Zvawakatarisana nazvo madero ano hakuti kuti ufa ukadaro. Asi kuti Mwari akuzara nomwanakomana wake. Marwere aya mhaya haasi ekufa. Ogona kugorara wakasinira uchichema. Unogona kugorara wakasvinura uchiti ariko here Mwari vaizinga, anoona here Mwari uyu. Ndini kumuka neupenyu akazvida parepepose kuti Mwari agokuzwa nemumwanakomana wako. Mukadzi aisepawo yakatokwirawo ndege kubhururuka kuenda kutokwira ndege kugara kuda kuzviswina ndiri pasiti yekude kuti ndini here ndakwira ndege. Chiita kusiwa magara somundege kuti ndini here kwete hwana woburuka kunonzi chimirai muchakwira imwe imwe youyazve kokwira moenda kwamatuma nebasa modzoka mochinja mopinda kuti mune imwe haiwa kai. Handina kukuudza here kana ukatenda oyamuka muZimbabwe. Handina kukuudza kana ukatenda vaikusika vachashambisika. Handina kukuudza kana ukatenda uchapinda nedhoero 1 ukapfeka gauni rako nokata 135 years. Zvese ndiye kumuka neupenyu. Zvakanga zvakafa zvinomutswa. Bere zvinomutsiridzwa. Muchato wako unomutsiridzwa. Murume wangu akati adzoka akati ngatiti anniversary kuti madhimoni aya anyanya. Tikati anniversary yedu yanga yakapenga. Uyu Mwari uyu haitoki. Tiri kumuka neupenyu. Madhimoni kushamba nyanozviziva. Mweya yengozi inozviziva. Mweya yezvipambo inozviziva kuti kune murume anoita basa ane mambo paanohumba pamavhudzi ake. The Bible says, unto us a child is born, a son is given, and his government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, the Everlasting Father, the Prince. Kana iye asvika munonyarara mese, kana akuita basa pana anotaura, munoshamisika achiita basa, munoshamisika achichinja mamiriro ezvinhu, munoshamisika achizarira makuva, munoshamisika ukama achimutswa, munoshamisika ngausina zvinhu vachiita zvinhu. Asvika murume akaita rano ari pano Jesu. Kunyangwe akagovera mutatu wako anoudzosa nesa raJesu. Andineri kwedhimoni akatora mutato wake tikapa mwana wake wanhingi wedu iye tikamutorera mutato wake. Ndoda kuti manheru kunyangwe akautora mutato wako vanoudzosa nesa raJesu. Enough is enough. Tauya naJesu waNazareta. Tauya nemurume anodzikinura. Tauya nemurume anokona. Tauya nemurume anesimba negumbo. Jesu waNazareta. N'anga dzinoziva kune murume anonzi Jesu. Madhimoni anozwa kuna Jesu. Yaboshaka manera masando. Yesu yakotaka mamene. Nyambo zvakavigwa zvinodzoka. Atiwe ndakafunga tichishava basa. Atiwe ndichisekwa namasikana mati ndinomunoda mata. Ndichisikana mati tiri nane. Havasina
ngazvidzoke. Vakamba vanonzwa inzwi raJesu, zvakagorera zvinonzwa inzwi raJesu. Paakadaidzira aive fiti aive pasi pasa, asi zvokurava zvaita kamford akadzwa, wakamba akadzwa inzwi raJesu, upenyu hukadzoka muna Lazaro. Wainadzoka upenyu, kanzwa inzwi rinokosha. Kana iye adaidza inzwi iroro, hapana chinoramba kuitika. Akadasimuka kuwakava Jesu, makuva akazaruka, akadasimuka
Hallelujah.